ndo family yacho changamire pamberi penyu pana mhiripiri trimo and family saka ndikukanuka kuti mwe yacho ndiyo hapana nyaya but nyaya ndeyekuti dare rindibatsirewo pamatambudziko ari mumhuri yangu. Ari kuda rubatsiro rwenyu changamire but zvisinei unangoti gwamatambudziko acho then toona kuti ndikakupani ndine dambudziko guru pamwana mumachechi matiri kuenda. Anonzi ani mwana? Anonzi Rutendo. Okay. Mumachechi matiri kuenda ari kunzi akashindirwa ari mwana mudiki zvekuti haana chaanogona kuita kana imba haimuke. Zviri kunzi anenge akatogadzirwa kuti aite mukadzi wechikwambo. Saka vemweya vasvika pavanoti tinoda kuuya kubatsika kana vari kuuya asi vaita zvavanoita. Asi patinoenda futi pane imwe chechi kana kuti panouyawo vamwe vemweya vari kungotaura semunyaya. Hazvisi kupera. Waendesei kunayo una chiremba kuna chiremba ndiyani? Enda kuna chiremba munoti. Wabatsirwa wachinzi ndikuona kurwiswa kwepfuma nekurwiswa kwemwana ari mumba menyu ari kuitwawo mukadzi wechikwambo. Musikana akabva ataurwa kunzi anopererwa nehope achiona achibatwa nezvikwambo usiku. Ndabvunzira naona zvekuti ndiro zvikuitikawo paari. Ivo vabereki vacho vakabvunziranawo kuti zveshuwa ndo dambudziko rawakusangana naro. Asi vanzi mukumboedza kufamba kwamuri kufamba zvekuramba nekuti pakaiswa mhiko pakati pekurarama kweupenyu hwavo. Saka baba vangu vabvunzawo kuti vanodawo kuti zvigadzirwe zvinoda kuitwa sei. Vauzwa kunzi mushoma wavo munoda kupindwa munobatsirwa mumusha mavo imomo vosiyana nezvekuda kuteedza kuti wawengi wacho ndiwanani. Ndo vanozogumisira vaisana matemo nevawengi vari kuita mabasa iwaya. Vachiremba vati kuti vaite basa irorero nekunobata chikwambo kana kuti zvekuita kuti mwana arapwe usiku vanoda mombe 2 nembudzi 2 nehuku 4. Saka vatenderana navo kuti vabatsirwe. Ilo rinotaura chokwadi kuti akadaro amambo ndo zvinofanira ndokutozvipedza. Asi pane zvataurwa ngezvachiremba izvi kune zvamambo pane mombe yamambo nemapurisa achafamba navo. chiita kuyeka nekuti toda kuti maproblem apere. Pamombe 2 idzodzo chiremba anopuwa mombe imwe chete 1 yacho yoya kuna mambo then nembudzi dzaataura idzo chiremba kuti aite basa. Then panozodiwa 100 yemapurisa anoenda ikoko kutiona kuti basa riri kubatwa zvakanaka here. Then nero nokuti toda kuti vanhu vabatsirwe. Hatidi kuti tiite vanhu vachibatsirwa zvifambo. Iyo angataura mari yerusumodzo rwake angataura here. Rusumodzo ndo rwanga aisa mbudzi nacho. Okay. Ndekupi kwacho? Olivia. Saka unoya rini chiremba? Vangu vatoti nhatu kana kunangwa. Saka handinotaura chiremba kuti anotora mombe 1 yoenda kuna mambo nekuti toda kuti abatsire vanhu. Vanhu vari kutambura ndovatambura kwenguva yakareba. Then uchiita moronga nemapurisa kuti munosunga rini kuti vandobatsira. Ndichitaura nemapurisa
munhu wabatsirwa undobasingaringa mangwana nekuti nhasi muchaipanga toda kuti ashande masikati machena varinga vakudzika mangwana